Tiri wawazane, tiri wawazane muri. Greetings to you all in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ndinokukwazisai vadikanwi muna Kristu pazuva ranhasi randiri kutenda kuti Mwari Wamasimba Ose vari kukuchengetai muri munzvimbo dzakasiyana-siyana. Tasangana setsika yedu samahwisiri kusvondo rinotikoshera. We meet today as we try to connect with our roots as people called Methodist. Why do we observe this week every year? We do this practice trying to connect with our roots, to refresh, and also to have a deep understanding of our foundation as Methodists. It also helps us to pause and reflect the original the ideology in order to try and maintain our identity. Ndio chishuwo chedu kuti tinosangana mumwaka uno tichiongorora nekufunga nekudzidza pamusoro peupenyu hwakararamwa naJohn Wesley kuitira kuti zvigotibatsira kuti tigonatsodzwisisa kuti tigove vanhu vane zita ravanonzwisisa. Ngatikotamise uso hwedu tigonamata. Baba, muzita raJesu Kristu toda kukunamatai, toda kukutendai imi muridzi weupenyu, muchengeti wedu, Mwari Wamasimba Ose. Ndizvo Mwari, tinokutendai neupenyu hwamatipa hwamatiwanisawo pazuva ranhasi, zvikuru sei kuti tigodzidzawo pamusoro pevana venyu vamakadana, Mwari Wamasimba Ose, John Wesley, akabata pamusoro peino nyika, akaita mabasa makuru anoshamisa mumba wokudenga. Ndizvo mumba wokudenga nesuwo tiri kufamba mutsoka dzake. Tiri kunamata mumba wokudenga kuti kubudikidza nechidzidzo chanhasi Mwari mugotaura kuupenyu hwedu, imi mugoonekwa nekukudzwa nekusingaperi. Amen. Chidzidzo chedu chezuva ranhasi chinoti class meeting, the pillar of Methodism. Kokorodzano ndiwo musimboti wechirwisiri. Saka pachidzidzo chedu chezuva ranhasi, it is going to be a lesson chatiri kudzidza. It is structured in 3 sections. In the first section, tichataura nezve the origins of class meetings. Number 2, tichataura nezve class meeting ethos or rules in relation to Acts chapter 2, verse 42 to 47. And then lastly, I will talk about the place of class meetings in the 21st century. So the first one, origins of class meetings, class meeting ethos or rules in relation to Acts chapter 42, chapter 2, verse 42 to 47. And lastly, we are going to learn about the place of class meetings in the 21st century. Tinoda kuti tiverenge mashoko edu achazotibatsira mukati mechidzidzo chedu chezuva ranhasi. Tichawana muna Acts chapter 2, verse 42 to 47. There is a heading, the fellowship of the believers. They devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. They sold property and possessions to give to anyone who had need. Every day they continued to meet together in temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Amen. Today we are going to learn about the origins of class meetings. It is very important for us to understand where are we coming from, or when did the class meeting started, and why were these class meetings started. Why are we going to talk about class meetings? Why are class meetings important? From the topic yatakapiwa mukati mezuva ranhasi, inoti class meetings are the pillars of Methodism. Kuti
kokorodzano ndiwo musimboti unomisa kereke yewisini. Vamwe vanoti class meetings are actually regarded by many as the heartbeat of Methodism. Kuti ndiwo moyo, kuti kana pasina ma-class meetings dzimweni dzenguva munhu haasi kurarama kana hapana kurova kwehana, hapana upenyu. In John Wesley's words, class meetings are the snooze of Methodism. Ndiwo marundano matanidza chinhu chinonzi Methodism. Saka tinoda kuti tigodzidza pamusoro pechinhu ichi kana kuti pamusoro petsika iyi inokosha kwazvo inonzi ma-class meetings. Actually, class meetings are the condition sine qua non of Methodism. It's a Latin word which means something which you cannot do without. Saka kana tichitadza nezvekuwisiri kana tichitadza nezvemethodist, you cannot be a complete Methodist usingakwanisi kana kuti usinganzwisisi kana usingape nzvimbo usingakoshese kokorodzano mukati muupenyu. Pazuva ranhasi toda kugodzidza kuti kokorodzano idzi dzakambotanga zvaita sei kuti uyezve zvainda nekupi. Class meetings were started on 15 February 1742 after Captain Foy suggested putting people in groups in order to raise funds to clear a debt which had been incurred by John Wesley when he purchased a found place for the people called Methodists to use for their worship. Tinodzidza kuti isusu tsika yekokorodzano inzira yakatangwa mushure mekunge masociety kana nezvemasociety tinoita nezvemisha yakanga yanotanga mugore ra1739. But mugore ra1742 tinonzwa kuti John Wesley akanga atenga mudhuri wakanga atenga wakanga unamatirwa. Zvino asi wakanga watenga uine chikwereti, but paida kuti pagowanikwa mari yekupota vanhu vachiripa kana kuti vachibva vachita payback chikwereti chavakanga vainacho. Saka vakanga vari kudetseka kuti vangakwanise sei kuti vangaunganidze sei mari iyi. Saka kune mumwe mukuru anonzi Captain Foy anonzi akaudza John Wesley mugore musi wa15 February 1742 akati zvakanaka kuti tiise vanhu mumapoka evanhu 10 kana kuti 12 tichivaunganidza. Vanhu ivavo vari ikoko vobvisa peni vachiunganidza kuitira kuti tigowana mari yekuti tigobhadhara the found building. It must be understood that the initial idea was purely to raise funds for debt reconciliation. Kuvhara chikwere chakanga chiripo. Saka vakanga basa rakanga riripo rehombe rakatanga kuita kuti makokorodzano aitwe rakanga riri rekuti vanhu vaida kuti vagokwanisa kuti vagoripa chikwereti asi vanhu vakaisa mapoka. But it must also be emphasized kuti panguva imwe chete iyoyo paifambwa pachiva vachisanga vachienda kunokolekta mari idzi vakanga vaine muono kuti vanhu vanofanira kuti vagosvikirwawo vagoparidzirwa vhangeri vagoonekwa kuti vari kukura zvakadii pamweya, that pastoral oversight. Saka maclass leaders ndo vakanga vaine musenzeketo uyu wokuti vaizopota vachienda kuvanhu vachienda kune vanhu ava vachinokolekta mari, asi at the same time pavaienda kunokolekta mari vaienda vachinovafudza vachiona kuti vanhu vakanga vakaita sei. Saka tinoona kuti sofa tine zvinhu zviviri zvakavhomerwa kana kuti zvakaita kuti kokorodzano dzitange. Chekutanga ndechekuti paunganidzwe mari dzekunobhadhara dzekunoripa chikwereti. Chechipiri chatinodzidza ndechekuti yaiva nzira yekuti vanhu vafudzwe pedyo that personal touch yakanga irigona kushayiwa vanhu vachisangana kusociety. Saka vanhu vaizenge vachifudzwa. Saka sekunzwisisa kwatinoita, mutungamiriri waizofamba achienda kudzimba dzavanhu achienda kunokolekta mari idzi, asi dzimwe nguva aienda kubasa kwavanhu achinokolekta mari, asi kumabasa kwaisenzwa the majority of these people vakanga vasingatenderwe dzimwe dzenguva kuti vagoentertaina mavisitors vari panguva yepabasa. Saka vanozosvika panguva yavanoti, why can't we organize a meeting whereby we will meet during the week tosangana tapedza mabasa edu ikokoto kana tauya tobvisa mari dzedu dzatoda kuti tigobvisa tigoenda kunoripa chikwereti, uyezve tiri pepapotonzwa nekudzidza pamusoro pebhaibheri, uyezve kuti tigonzwa nekufudzwa tiripo panzvimbo yakadai. Saka ipapo
ndo pakabva paitwa born the idea, pakazvarwa pfungwa yekuti vanhu vanofanira kuti vasangane pakati pesvondo vachidzidzisana pamusoro pebasa, vachidzidzisana nekufudzana, uyezve kuti vachizokonekta mari vari pakati penzvimbo idzodzo. Toda kuti chimwe chinhu chatinoda kuti titaure pandinotaura nezvemaorigins kana kuti mavambo ekutanga kwekukorodzana, toda kuti tinzwisise kuti kune rimwe bokazve rakazobuda mukati mevanhu ava vainzi makokoro kana kuti veclass meeting rainzi prayer band. Rakanga riri boka reavo vakanga vari a little bit more advanced, kana kuti vaida kupfuurira pamberi nenyaya yekunamata kudzwenidzemwa kudarika palevel yaigumirwa nevanhu vemaclasses. Asi iyoyo haisi yezuva ranhasi. Pazuva ranhasi toda kunyanya kufamba nechidzidzo chedu chemaclass meetings. Asi tiri pamaclass meetings ipapo tofanira kunzwisisa kuti these class meetings were for spiritual advice, reproof, comfort, exhortation and resource mobilization. Yakanga iri nzira yekuti vanhu vakavadzidziswe, vafudzwe pamweya, vakure pamweya, vanhu avazve yaivazve nzira yekuunganidza maresources aigozogona kuti ashandiswe. Asi kuti basa iri ripfuurire pamberi zvakanaka, tikudzwa kwataita kuti maclass meetings tadzwa matangira akaita kuti yakatanga iri pfungwa yemurume uyo akataura kuna John Wesley. John Wesley adopted the idea, vakatotanga kuti igotanga kuti iitike kuti vanhu ngavafudzwe, uyezve vanhu vachiwana mukana wekuti vagobvisa zvipo zvavo. Toda kuti tinzwise kuti John Wesley akazopfuurira pamberi akaona kuti sezvo ravaboka rinotodawo mitemo inogona kuribatsira. Ndo patinonzwa kuti panoitwa mitemo kana kuti rules, class meeting rules. There are 3 which are mainly talked about by many scholars. The first one, they would do no harm, and the first one is do good, and the third one is attend to God's ordinances. Yekutanga iri kuti dzidzisa kuti mitemo yainoyi mitatu inoitwa ndeyekuti usava munhu unokuvadza mumwe mukuita kwako nemukufunga kwako nemukubata kwako, uyezve itawo munhu zvinhu zvakanaka mukati meupenyu. Chekupedzisira ndechekuti iva munhu anotevedza tsika dzakatemwa naJehovha, tsika dzekusangana, tsika dzekunamata, even dzekusangana patafura. Toda kuti tipfuurire pamberi zvishomanana tichidwa kuti these class meetings, ethos or rules in relation to any church, dzakabhenge dzakamira sei as portrayed, kana kuti tichidzienzanisa nechidzidzo chataverenga pazuva ranhasi, patiri kunzwa kuti vatendi vekutanga vakanga vaine tsika, the early church vaine muono mumwe chete, vachiungana, vachisangana, vachinamata Mwari mumwe chete. Tinoda kuti iyi ndiyo tsika imwe chete inotarisirwa pamahwisiri kana kuti inotarisirwa kukokorodzana, yekuti vanhu vanosangana in one accord, vaine unity pakati pavo, vachisangana kudzidza magwaro aMwari. Saka tinoda kuti chechi yedu haina kumborasika kana kuti kokorodzana hwaro hunobatsira vanhu kuti vasangane vaine muono mumwe chete, vachidzidza mushoko raMwari. And tinoda kuti mumagwaro ataverenga pazuva ranhasi muna Acts chapter 2 tinonzwa kuti fellowship yakakana kuti kuwadzana kwakanga kuine nzvimbo samahwisiri. Vanhu vemahwisiri vanhu vanozivikanwa nekuwadzana, kuti tiri vawadzani. Sehimwe yedu iya hymn 229 inoti tiri vawadzani mhuri imwe, tinoyamurana nekutakurirana mukati meupenyu. Saka tiri kuona isu kuti chechi yekutanga, chinhu chainodanidza chechi yekutanga ndechekuti vakanga vari vanhu vakanga vachisangana vachizvera magwaro vari pamwe chete. Saka ndorimwe nebasa guru rinotarisirwa kuti kokorodzano kana achinge yasangana kuti mahwisiri anofanira kuita nguva yavanoita engage in the Bible, vachikurukura vari boka, vachisangana vachidzidzisana pamusoro pebhaibheri. Inguvazve kana kuti vanofanira kuti vasangane vachinamata vari pamwe chete. Tinozoona kuti isusu patiri kudzidza isu pataverenga muna Acts chapter 2 tinonzwa kuti vakanga vaine tsika yekuti panguva iyoyo vaiti kana vasangana vanhu vaiuya vanazvo nevakanga vasina vachizounganidza pamwe chete. They were sharing whatever they had. Zvinotobvire bhaibheri soko raMwari rapataverenga zvinonzi vakanga vainazvo vaenda vanotengesa, kana vatengesa vauya nezvavawana kwavatengesa ikoko kuti vazodya vari pamwe chete.
tinoda kuti ndiyo tsika inove muongo werwisiri kana kuti tsika inofanira kuti vakokorodzana kuti vainzi vaisangana vachiita malove feast kunde kuti pakati pavo paisazowanikwa kuzoonekwa kuti uyu akanga asina. Izvi tsika inotikoshera especially in difficult times. Munguva yatakaita senguva ino yeCovid-19 yekuti dzimweni dzenguva vamwe vanhu vari kufa nenzara, vamwe vanhu havasina chekubata mukati meupenyu. Asi if we go back to the teachings dzekokorodzana dzinoti zvose zvatinenge tawana tiri vawadzana, tiri mhuri imwe chete, tinotakurirana. Whatever we have got, we have to share, we ought to share whatever zvatinenge tinavo. Vakanga vaine tsika yekuti vaisangana vachinamata Mwari. Tinoonzwa kuti isusu zvinhu zvinokosha zvakaita kuti chechi yekutanga iyi ibudirire kana kuti izove chechi the early church painodondeune pakazvagwa chechi from the disciples vachinge vasiyona Jesu Kristu. Chinhu chaivakoshera is unity, oneness, kubatana kwokuti kana kereke ikanga yakabatana kushanda kwaMwari kana mabasa aMwari anoonekwa. Tinonzwa kuti isu miracles and wonders were happening nekubata kwaMwari nekuti kana tikange tabatana, when there is unity, God comes down and pours his Holy Spirit. Vanodurura mweya mutsvene wavo pakati penu, mweya mutsvene wozobata mabasa pakati penu. Ende chimwe chinhu chinogona kuburitswa nevanhu vakabatana mukokorodzana. Tiri kunzwa isi pataverenga pakuti the Lord increased their numerical growth. Vakanga vachiwedzera vanhu zuva nezuva kukokorodzano idzi, kana kuti vakanga vachiwedzera vanhu kusociety iyi. Ndiri kuti isusu kana tisi mawisini, kana tichida kuti tikudze uwani hwedu, kana tichida kuti tiudze vanhu vakawanda kuna Kristu, tinofanira kuonekwa takabatana. Nekuti chimwe chinhu chinotitadzisa dzimweni dzenguva kuti tigone kukwezva vamwe vanhu vauye kwatiri ndechekuti hatina kubatana pachezvo. Nekuti Paul achinyora tsamba kuvaGaratia ane manguva yaanonyora tsamba achiti itai izvi kunyanya, pana Galatians chapter 6 verse 10 anoti nyanyitiranai rudo pakati penyu nekuwadzana, zvikuru sei kune veimba yokutenda. Nekuti ndakanga ndikufunga kuti why Paul is saying zvikuru sei kune veimba yokutenda. Paul ari kunzwisisa kuti zvakakosha kuti kana mhuri iri mhuri yekutenda ikaonekwa yakabatana inogona kuti ikwezve vakawanda. Asi kana kange isina kubatana, vazhinji vanogona kuomerwa kuti vaswedere pedyo neboka iri. Saka tiri kuda kuti tione isusu kuti pakanga vari kusangana vanavo, vakanga vari kuti vachisangana vachitakurirana, pakanga pasina aitadzira mumwe kana kuti aiita zvakaipa, yakanga iri nzira yekuti vagobupana. Chimwe chinhu kana tine basa guru rinoitwa kukokorodzana nderekuti vanhu vaidzidziswa nekutsiurwa, tsika yekutsiurwa. Nekuti dzimweni dzenguva nyika yedu haisina vanhu vanotsiura, dzimwe nguva taakuombererana tichiita zvinhu zvisina, but pakavambwa kokorodzana. One of the ethos dzakanga dziri dzekuti vanhu kana vasangana vanofanira kuti vatsiurwe, vasiye chakaipa. Ende tinotonzwa kuti John Wesley waiva netsika yekuti waizopota achimboongorora kuti vanhu ava vari kuita here zvinhu zvakadaro, even in the class leaders, kuti kana vakange vasiri kugona kumira zvakanaka, vasina mucherechedzo wakanaka, John Wesley waizopo dzimwe nguva he was forced to remove them because vakanga vari vanhu vakanga vari kurarama vaine chinhu mukati muupenyu. Saka ndiri kuti kana vanhu vasangana kukokorodzana, imwe basa rekusangana kukokorodzana nderekutsiurana pamusoro pemararamiro nemagariro, kuti rudo runofanira kukosheswa, kuti vanhu vanofanira kuona tichidanana. Jesu vanotaura zvakanaka kuna John vachiti kana mukaonekwa muchidanana, vanhu vanozokuzivai kuti muri vateveri vavo. Saka ndiri kuti ini hwaro hweMethodist waisimbisa kubatana kwavanhu, waisimbisa kuwadzana kwavanhu, waisimbisa kutsiurwa kwavanhu, waisimbisa kudzidzwa kwebhaibheri, waisimbisa kunamata, waisimbisa kusamuka pamweya. Saka ndiri kuona kuti iyi yakanga iri nzira yakanga yakakosha. Sizvatinoona isusu pataverenga kuti isusu zvinonzi minanda yaMwari nemabasa makuru nekubata kwaMwari kukuru kwaizowanikwa nekuti vanhu vakange vakabatana. Ndiri kuudza kuti kudini kuchechi yanhasi, ndiri kuti kana chechi ikange yakabatana, kana kokorodzano ikange yakabatana, Mwari vanoita minanda pakati pekokorodzano, Mwari vanoita minanda pakati pesociety. Saka ndiri kuti chechi yaJesu ngaibatane, chechi yaJesu ngaidzokere kuna Kristu, idzokere inonzi back to square one, kwatinonodzidza hwaro hwedu. Nekuti zvinezvi dzimwe dzenguva tava kuzviraramira
ane chake ndiye ane chake ari oga, but asi tiri kuona kuti isusu kubvira pachechi yekutanga even kusvikira pakatanga chechi yemethodist painotanga nemakokorodzana, takange vari vanhu vakange vakabatana, pakange pasina chindini, vakange vari vanhu vanonzwanana, vakange vari vanhu vanotakurirana. Zvino zvese zvataurwa sekutaura kwatiri kuita nekudzidza nekunzwisisa kuti isu tiri kuona kubata kwaMwari mukokorodzano kana kuti muchechi yemethodist kuburikidza nekokorodzano. Asi tinogona kuita mubvunzo kuti mufundisi ko nhasi pazuva ranhasi zvekokorodzano zvichiri kushanda here? This leads me to my third point, to the place of class meetings in the 21st century. It is true that the survival of class meetings in the Methodist Church in this 21st century is under attack from a number of reasons. Some of these are the following. Patiri kuda kunzwisisa pakatangwa kuitwa tati yakanga iri nzira yekufudza vatendi, nekuti vafundisi kana kuti mufundisi John Wesley akanga ari mufundisi aifamba, akanga asingagari panzvimbo achifamba achiparidza vhangeri. Saka vadzidzi kana kuti vatendi vaizoda vanhu vamusara vachivafudza munguva iyo John Wesley akanga asiri pakati pavo. Saka ndo patiri kuona isusu kuti isusu rimwe basa rakanga riri kuitwa apa iye zvinezvi rakunetsa nderekuti dzimweni dzenguva with the advent of many ministers kana kuti vafundisi vachinyanya kuwanika munzvimbo dzakawanda vari stationed dzimweni dzenguva munzvimbo, vakange vari maclass leaders vakafungidzira kuti pana vafundisi vauya kuzotora basa ravo, ivo vakafungidzira kuti isusu hatisina chekuita zvekufudza zvazvo vafundisi. Saka ndikuti pekutanga pakatanga maclass meetings aya yaiva nzira kunyanya, especially when the minister had long time yekugara ari panzvimbo imwe chete, akanga ari kutenderera achidzidzisa munzvimbo dzakasiyana siyana. Asi tinozoona kuti asi mumwaka wavo wamazuva ano vafundisi nekufamba kwenguva havachanyanyi kufamba madistance akawanda. Saka dzimweni dzenguva zvaakuita kuti zvidzosera vanhu vashure ndezvekuti maclass teachers vakafunga they felt they have been relieved of their pastoral duties, vakasiya kuti basa rese rekufudza rara mufundisi. Ndo chimwe chinhu chinogona kunge chiri kurwisa nyaya yekokorodzana mazuva ranhasi. Asi nyamba regai patinogadzirisa ipapo kuti kana paine vamwe vane mumwe mufungo, nyaya yekufudza vatendi indeye munhu wese kuti mufundisi gosa na class leader musenzeketo wake class leader, zvikuru sei nekuti class leader aizotarisirwa kuti svondo rega rega risati rapera aifanira kuti afambire nhengo dzake achienda achinotaura nadzo nhengo idzi, achidzibvunza kuti how is so prospering, achinzwisisa kuti zveupenyu hwemunhu zviri kufamba sei. Chimwe chatinodzidza chinogona kunge chiri threat to class meetings today is that the leaders, class leaders are no longer grounded in the importance of classes. Havachanzwisisa ukoshi hwekokorodzana. Saka dzimweni dzenguva mukaita vatungamiri pachechi, pakaita vatungamiri vasinganzwisisi nzvimbo yekokorodzana muupenyu hwemuhwisiri, vanogona kusakoshesa kokorodzana. John Wesley used to call these people incompetent leaders. Saka ndo patinonzwa isu kuti John Wesley waiva netsika yekuti kana atenderera akazodzoka akasvika kune Second Society aizoda kunzwa mareports ekudzwa kuti maclass leaders ari kuita basa ravo here, kana asiri kuita zvakanaka maclass leaders aya John Wesley aisiya vachinja achiisa vavo. Asi ndiri kuti inini chinhu chinofanira kuti chikoshese panguva ino in the 21st century for class meetings to be relevant is to prioritize nyaya yedzidziso yekukosha kwenyaya yekokorodzana, kuti nzvimbo yekokorodzana kuti muhwisiri haasi muhwisiri kana asingapfuuri nemukokorodzana, nekuti mukokorodzana iboka diki rekuti munhu wese arimo anofudzwa zvakakwana uye zvizere, uye zvekuti munhu wese anogona kuwana mukana wokuti ataure rather than pasociety, nekuti tinenge takawanda kana kuti dzimweni dzenguva it is not personal, asi kana tiri kukokorodzana tinowana that personal touch. Chimwe chinhu chiri kutadzisa kana kuti chiri kugona kurwisa nyaya dzekokorodzana mu 21st century are conflicts, kupesana in the groups
especially if the leader, the class leader, has got a conflict with one or two members of the group. Tinoona kuti izvozvo zvinoita kuti the class leader becomes ineffective to the extent that he or she cannot summon the strength to ask his class, the famous person, how is your soul prospering? Nekuti pache zvake anenge akatovenga vanhu vari kutungamira, haagone zvekuvabvunza zvekukura kana kusamuka kwavo pamweya, haagone kutaura rudo pakati pavo, haagone kuti zviripo ngazvishewe, haagone kuti aenzanise vanhu, haagone to bring them together kuti vanhu vave nekuwadzana pakati pavo. Saka tinoona kuti isusu izvozvo zvinogona kunge zviri kurwisanisa. Asi hezvo saka chechi yotadza kupfuurira pamberi here nekuti paita dambudziko rekuti paita vatungamiri vanogona kunge vaine magakava pakati pavo. Ndizvozvo tiri kuti kana paita magakava tiri kuti vanhu varipo ngavabatsire kuti pagadziriswe those conflicts. Even society stewards can intervene, even ministers should intervene for the betterment yekuti boka ripfuurire pamberi kana basa raMwari rigopfuurira pamberi. Tinozonzwa isusu zvekuti chimwe chinogona kunge chiri kurwisa dzimweni dzenguva in the 21st century chinogona kurwisa the success of kukokorodzana is the advent of many worship services or organizations. Saka tiri kuti vanhu vanenge vachiti vakati isusu taenda kuwadzana, tazomboenda kuMCU, tamboenda kuMen's Fellowship, dzimweni dzenguva izvozvo kuwanda kwamaprogram kunogona kuti tazokunge kwakureplacea nzvimbo yekokorodzana, nyamba nzvimbo yekokorodzana. These are supplementary programs. Kokorodzana ndio muongo wemuhwisiri. Saka ndiri kuti isu ngatikoshesei kokorodzana kana tozoenda kumapoka, kana tozoita masevhisi edu, mabig service nezvimwe zvakadaro, asi ngatinzwisisei kuti kokorodzana ndiyo yakavamba kereke yedu yeMethodist uye ndiyo inobatsira kuti kereke yedu ipfuurire pamberi. Koita zvekuti dzimweni dzenguva tinogona kutadzisa nyaya yekokorodzana mumwaka uno ndechekuti usually associated with the decline in church spirituality, kuti dzimweni dzenguva tingatangire kumhanya kutaura nezvekokorodzana, asi tiri kuti kana chechi isiri kusamuka pamweya zvinongoenderanawo nekuti kokorodzana dzacho hadzigone kumira dzakasimba kana kukura mukati meupenyu. Saka dzoreva kuti ibiri zvibereko zvekokorodzana hazvigone kuti zviwanikwe pachechi dzisiri kusamuka pamweya. Saka ndiri kuti tataura zvose izvi, saka tingati kudini seway forward. Saka ndiri kuti inini chinhu chinogona kutibatsira iye zvino ndechekuti we must go back to the original ideas or ideals of class meetings, yekuti effective pastoralship is only achieved accountability yakakwana inovatsokwanisika kuwanika kukorodzana, kuti kana takawanda dzimwe dzenguva zvinonachidzwa zvedu asi hazvinatsotidyo, hazvinatsogona kufudza vanhu zvakakwana. Takati kunzwa kuti pachechi yekutanga iyi vakange vaine kufunga kumwe chete, kana vanhu vakawandisa kufunga kunogona kuwandisawo, asi kana boka rakaita vanhu vashoma. Saka ndikukurudzira kuti chechi ngaidzokere kukokorodzana. Chimwe ndechekuti tinofanira kukoshesa zvinhu zvinokosha, kuti ngatikoshesei nekuti kana masangana dzinongowa ita makakava nezvinhu zvisinei nechinamata, ndo panozoti Paul achinotsamba kuvaFilipi anoti work out your salvation in my absence or in my presence, kuti vanhu vanofanira kunzwisisa zvakavaudza kuchechi kana chakavaudza kukorodzana, kuti vanofanira kuti vatsvake Mwari, vatize chivi sevanhu vakavamba kukorodzana, kuti yakanga iri nzira yekuda kuti vatize chivi mukati meupenyu. Saka ndiri kuti inini kana vanhu vakange vakuziva zvinhu zvinokosha, kokorodzana inowana nzvimbo yayo, kokorodzana inosimba, nekuti vanoziva kuti kokorodzana basa rayo nderekuti simbaradzana pakuwadzana kwedu nepakufudzana. Ufudzi ngahukudzwe nevanofudzwawo ngavafudzike. Saka tiri kuti isusu zvichiita zvakadaro. Saka tinoenda tichigona kuti dzimwe nguvawo chimwe chinhu chinofanira kuti chikosheswe ndechekuti dzidziso inofanira kunyanya kusimba mukereke dzedu mazuva ano is that the cost of discipleship be more pronounced than the benefits of discipleship. Nekuti vanhu kazhinji kacho sekuverenga kwataita mazuva ano mharidzo dzaakuitwa kazhinji dzangokusimbisa kuti uchazowana chii kana uchinge wauya kukokorodzana, asi pataverenga apa tiri kunzwa kuti vanhu vaitotengesa zvavakanga vainazvo kuti vatopawo vamwe vanhu. Saka ndiri kuti shoko rekutevera Jesu takata
takura muchidwa wedu kuti dzimweni dzenguva it is not easy kupinda kokorodzana, it is not easy to have a fellowship nevamwe vanhu. Ndiri kuti zvinofanira kuti zvisimbiswe izvozvo rather than kusimbisa mabenefits. Vhangeri rekuti uchawana chakati ranyanya rakatiwandira pakati pedu, asi ndiri kunyengetedzai vadikani kuti ngatisimbisewo even nevhangeri rekuti kushandira Mwari zvinoreva kuti kudini, kuyezve kuti zvakakosherei kushandira Mwari. Saka tinobva taona kuti chimwe chinhu chinokosha ndechekunzwisisa kuti Bhaibheri soko raMwari rinotiti we are brothers keepers, tiri mutariro womumwe wedu, kuti isusu hatigone kuve muKristu kana chinamato hachina kukwana kana tisingagone kutakurirana kana tisingagone kuita care for our neighbors. And also tinofanira kunzwisisa kuti chivi ngachitsiurwe patiri kutaura, patiri kusimbisa, patiri kudzokera kuti nzvimbo yekokorodzana tiri kuti it is the only place inogona kutsiurwa chivi zviri more effective than muchechi. Saka tiri kuti isusu chivi ngachitsiurwe, vanhu vatendeuke pakuipa kwavo. Pane mumwe waPaul achora tsamba anoti rebuke all evil ways, ari kutaura nyaya yekuti ngazvitsiurwe vanhu vasiye nzira dzakaipa vatsvake kunamata kwaMwari. Ndo patinozoona isusu kuti nyaya yekusimbisa kuti kokorodzana inosimbisa nyaya yepersonal holiness and social responsibility, kuti hatigone kutaura nyaya yekukura yekusamuka pamweya tisingatauriwo nyaya yesocial responsibility, kwati munzvimbo dzatigere, munharaunda matigere ngatitewo zvimwe zvinhu zvekubatsira nharaunda nekubatsira vatigere navo. Saka tinozonzwa isusu kuti vadikani, kana tikange tasvika kukokorodzana inoumba munhu mumwe chete, what we are referring as personal holiness, ikasimbisa munhu, ndo paya pane mufananidzo wandakagotaura pane imwe nzvimbo ndichitaura kuti pane story inotaurwa kuti kune munhu akanga ari bhizi achigadzira mharidzo yake ari kune imwe nzvimbo. Pakanga ari kugadzira mharidzo yake akanga ine munhu akanga ine kamwana akanga ari kumudisturba. Saka anonzi akatora peji yemwe bhuku raakavhara ndokuribvarura akaona mepi yakanga iripo ndokubvarura into pieces ndokumwararidza pamuofisi paakanga ari. Zvino mushure mechinguva achibva ati kune mwana wake, ndoda kuti ubatanidze these pieces, kana usangobatanidza these pieces kuti iite mepi sezvainga iri pakutanga, usataura nemi. Tinonzwa kuti ndozvaakaudza mwana wake uyu. Munenguva isiku mwana uyu akanga atobatanidza mepi iya, akati deti ndatobatanidza ndapedza. Zvikanzi how have you done this, how have you achieved this in a short period of time? Ndopaanoti ndazviona kuti ndakuti ndisimbirire mepi yanga iripo iyi zvainditorera kana zuva rese kuti ndigadzire, asi ndanzwisisa kuti ndikagadzira munhu wandaona pikicha yemunhu anga ari kuseri, pandakuona munhu anga ari kuseri abatana amira zvakanaka, ndikaziva kuti nemepi yamira zvakanaka. Ndiri kuti kana kokorodzano ikaumba munhu akaita zvakanaka, kana nesociety yedu yamira zvakanaka, kana nechechi yedu yamira zvakanaka, kana nedzidza redu ramira zvakanaka. Saka let us go back to the roots of Methodism, dzinosimbisa kuumbwa kwemunhu nekufudzwa kwemunhu nekukoshesa rudo rwaMwari kumunhu nemunhu. Saka ndiri kuti pakupedzisira shoko raMwari harigone kusvika zvakakwana kana tikasadzosera nzvimbo yamakokorodzano panzvimbo. Doing away with class meetings simply means we are throwing away the sustaining pillar. Tiri kuti hatigone kumira zvakanaka tigokunda semahwisini kana tisina this pillar called class meetings. Saka ndiri kukurudzira kuti let us go back and rebrand. If it means makokorodzana yanofanira kuti aitwe rebrand and repackaged, asi kuti agogamuchirika munguva yedu zvakanaka, nekuti mumwe munhu akanga ari kutitaurira akati kungoti zita rekuti class meeting rinondondirwadza rinobva randifungidza kuchikoro hazvo zvakanga zvisingandigire zvakanaka, ndakanga ndichiomerwa nechikoro. Saka ndiri kuti tinogona kushandisa mamanzwi ekuti fellowship, home fellowship anogona kuita kuti vaya vanorwadziwa nekuti class vanogona kugamuchira kuti vagopinda mumaklasses aya. Saka shoko guru rekupedzisira nderekuti vadikani, Mwari vanhu so through God's providence Methodist was raised out of class meetings, and vakakoshesa kusangana kwavanhu. Ndati maclass meetings, chekutanga basa ravo rakafomerwa, chekutanga kwanga kuri kutsvaga dzimwe nzvimbo kubatsira kuti igoumba. Chechipiri rakanga riri kufudzwa kwavanhu, mweya yavanhu nekusimbaradzwa kwavo. Dai Mwari wekudenga
kudenga verugare vazotibatsira isu sekereke. Tichapedzisa basa redu iri nekuimba muimbi wedu hymn 229 anoti tiri vawadzani, tiri mhuri imwe, tinoyamburana. Tibatsirane tiri munzvimbo dzatiri. Svondo rino reJokosi ratibatsira kune vaya vanga vasara, vanga vakurarama vasingatarise vamwe, vasingawadzane nevamwe. Tidzokere pakuwadzana. Ndizvo zvinotiita kuti tive mawisiri akakwana. Muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Tinamate. Baba, tinokutendai nemuzita raJesu nekutidzidzisa mukati mezuva ranhasi kukosha kwekukorodzana mukati meupenyu hwedu. Tinotenda Mwari wamasimba ose kutaura kuupenyu hwedu. Chitibatsirai Mwari wamasimba ose tiongorore upenyu hwedu. Kana tanga tisisakoshesa pakukorodzana aya, tidzokere titangise Baba wamasimba ose kukoshesa kufudzwa kwavanhu, uyezve kuti tiunganidze mari dzose kuti basa renyu ripfuurire mberi, tipfuurira pamberi. Ropofadzai vana venyu vanzwa shoko rezuva ranhasi. Ropofadzai shoko iri muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Muri kunzvimbo zvino ngatigamuchire nyasha vadikani. Zvino nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu nerudo rwenyu anokwadzana kwamweya mutsvene ngazvitibatsire tikuramba tichidzokera kumuongo wedu semawisiri womakokorodzana kubva nhasi kudzamara kwekusingaperi. Amen. Tiri